Nhasi ndiri kutanga nekupa yambiro ndisati ndamhoresa vanhu, ndozomhoresa vanhu mumashure. Yambiro yandiri kupa ndeyekuti nyaya yandakabata nhasi, ndapota kana uchiziva kuti unokanganisika nekuona, uchiziva kuti hana yako haina kusimba, usandoona nyaya iyoyo, nekuti inyaya munhu anga achitochekwa musoro nebanga, kuda kuchekwa kunga pari kuurayiwa mbudzi, mabhemba achitema, mamwe mapanga achibaya muchipfuva. So ndiri kukumbirisa zvikuru kune vaneHana nhete kuti musandoona nyaya iyoyo kana hana dzenyu dzisina kusimba. Ndichakuratidzai pamunoiona. Makadii mhuri yeZimbabwe, kumativi mana kwayo nyika, vamwe vari kunze kwenyika, vamwe vari muno muZimbabwe. Ndauya nenyaya inorwadza nhasi yandakabata yemumwe mujaya kana kuti vamwe baba vechidiki vakafa zvinorwadza vachiurayiwa nemakorokoza. Kumakorokoza kunocherwa uko. So maitikiro akaita nyaya ndeyekudai. Pane mukomana anonzi aiita basa rekubata vanhu kunzi kana kuti chigombiro chekuti imwi mwashanda wokutaimirai iziva kuti uyu aita mari, uyu usiku wozi wobatwa, kana kuri kurohwa, kana kuri kuurayiwa, kana kuri kuitwa sei, wotorerwa zvavadini, zvaunenge washanda. Ndiri munovaziva vanhu vanoita basa iroro. Handiti ka chibva ndatopa yambiro ndichiri ipapo kuti vakomana ka tsvagai mabasa. Zviri nani kutengesa huni pane kuita basa rakadai, unenge uchiriska life. Ukabatwa shuwa mapurisa ari kure, vanhu vanokuuraya sezvakaitwa mukomana. Handisi kukurudzira mhirizhonga, handisi kukurudzira kuti vanhu vaurayane, asi ndiri kutora mukana uno kuyambira kune vanoita izvozvo. Ndapota hangu, ngatisiyei tsika iyoyo. Ndarwadziwa nemaurayirwo aitwa mukomana iye. Vhidhiyo iroro haritarisike zvachose. Zviri kupari kubuda zvemashoko ekuti anenge akazotiza here negoridhe rinenge raizorema zvekuti ringangotengeswa 100,000 US. Saka mabudiro azviri kuita anoratidza kuti munhu uyu raiva riri tsotsi, gevha, kuruvenga, gombiro remandiriri, zvinova zvakazokwidza hasha dzevanhu kuti pavakamuona vakati ngatichimubata, ndobva vamusungirira maoko kumusana, ndobva vatanga kumucheka nemapanga. Nyaya iyi kune vanoda kuiona inowanikwa paWhatsApp channel yedu, sezvandinogara ndakakuudzai mazuva ose zviya kuti itai followai WhatsApp channel yedu, uyezve tine WhatsApp group redu ratinaro ratinombopota tichivhura, vanhu vachikurukura, vanhu vachiita sei. Asi ndinoziva hangu kuti kune vamwe vanoti mukavhura group rikatanga kutaurwa vanobva vatiza. Ndosaka kuine WhatsApp channel. Kana usingadi noizi dziya dzinoitwa mugroup, unotsvaga WhatsApp channel wofollowa. Hakuna munhu anokutevera kuita noizi ikoko kana kuita ruzha. Asi unenge wazviisa paadvantage nekuti kune nyaya dzimwe dzisingauyi kuYouTube kunoko. Kune dzimwe nyaya dzisingauyi kuYouTube kunoko, asi dzinoperera kupi? Ikoko. Nekuda kwekusiyana kwemarules, YouTube haitenderi nyaya dzakadaro kuti dzikandwe panapa. Saka iwe ukagara wakafollowa WhatsApp channel, usingadi noiruzha rwemugroup, followa WhatsApp channel. Tine zvatinouyisa ikoko nguva dzakati wandei. Kana ukaona pakanyararwa, siya. Iwe gara wakafollowa, hauna zvaunobva, hauna chaunodini, just kungofollowa WhatsApp channel kutoti pakava nechinouya chinopisa chisingaiti kuningira, auzodini, auzojambwi nacho. Right. Hazvigoni kuti tibve tangopedza chirongwa chedu ichi tisina kutaura masoko aya andaa kutaura. Pane zvinhu zvatinofanirwa kunzwisisa nekuziva sevanhu. Kuzvibvuma kana kusainya zvibvuma, asi zviriko. Zvekuti hakuna munhu anogara kurarama panyika inoi ari neutral, kuita kunge giya remota
rekuti izvozvi harina kubata munumber 1, harina kubata munumber 2, harina kubata munumber 3, harina giya rarakabata, asi riri neutral, kureva kuti harina chariri kushanda, harigoni kufambisa mota. Hakuna munhu anogona kurarama panyika panapa ari neutral. Kana tichiti neutral, tiri kutaura kuti isusu hauna side rauri, it's either raMwari kana kuti raSatani. Uyezve ngatizivei kuti panongori neumambo huviri chete kudenga, kunyangwe nepanyika. Kunyangwe zvazvo kudenga umambo hwaSatani hwakashayirwa nzvimbo, asi ndiri kuda kujekesa kuti kubva kudenga kusvika panyika, kusvika pasi penyika, pane umambo huviri hunorwisana. Umambo huviri hunorwisana. Pane umambo hwenyika ino, hwerima rino, unotonga panyika ino, unotoklema kuti isu ndiri Mwari wenyika ino, hunotungamirirwa naSatani. Kwoita umambo hwaMwari hunotonga kudenga. Panyika pano umambo hwaMwari hunotonga mumwoyo wemunhu, hautongi nyika yese. Munhu unogona kutoshamisika pamwe rutanga uzvinzwa nhasi. Ndosaka uchiona mumwe munhu achiti Mwari mandiseka, zvaitika zvimusingaoni here, zvazodai here. No, umambo hwaMwari kana taapanyika panapa hunotonga mumwoyo memunhu asarudza Jesu, ati ndaakuda kugamuchira Jesu, ndoda kuva mwana waMwari. Iyeye ndiye ajoina the kingdom of heaven, ndiye ajoina umambo hwekudenga ari pano. Iye ndiye akunamata munamato wekuti umambo hwenyu huri kudenga ngahuye sezvahuri kudenga, sezvaidzidziswa vadzidzi vaJesu naJesu paakati tidzidzisei kunamata. Saka the moment yaunoita munamato wekutendeuka uya wekuti Ishe Jesu pindai mumwoyo mwangu mundiite mwana waMwari, wazvikwachura kubva kuumambo hwaSatani uchiuya kuumambo hwaMwari, asi uri panyika panotongwa naSatani. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 inojekesa pachena kuti kune vasingatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Pari kunzi naMwari wenyika ino pari kurehwa Satani, kureva kuti ndiye anoklema kuva Mwari panyika pano. That's why muchiona kuti nyika ino yakamirira kuzoparadzwa. Iyo nyika yachigerei chinogona kuva chiGiriki, chinogona kushaya meaning kwauri, asi ziva kuti ichaparadzwa. Nguva yaNoa zvaitaurika izvozvo, nyika ichada kuparadzwa nemvura and so forth, vanhu vairamba, but zvakazongodini, zvakazongoitika. Ndo zvatotaura kuti iyo nyika yatigere ichada kudini, kuparadzwa. Why? Nekuti inotongwa naSatani. Ichada yaparadzwa, ichavakwa patsva. Ndo panonzi naJoni ari pachivi chePatmos, ndakaona denga idzva nenyika idzva zvichiburuka kubva kudenga. Izvozvo zvaitaurwa naJoni izvozvo ndo zvichaonekwa nevachakunda ino nyika inoyi, asi hauikundi kana usina Jesu. Right? Kwese kwatiri kutsanangura nekutaura uko handinei nako. Ndinei nekwekuti munhu haagoni kurarama panyika panapa asina umwe mweya uri Mwari. Ende mweya iyi inongori miviri. Ungava unohura zvekuhura zviya zvekutsvaga mari nechipfambi, ungava unoba zvekuba zviya, ungava unoita masaramusi emasandawana ekuona zvakavanzika zvevanhu, ungava unoroya zvekuroya zviya zvemandiriri, ungava wakaromba, yese iyoyo inongori satanism, ingori kingdom 1 yaSatani. Ungava unoda vanhu zvakadini, uchipa varombo, uchiita zvakanaka, kwaMwariwo kune madepartmentsiwo, kune vanoprofitavo, kune vanodini variwo kwaMwari ikoko, but there is 2 kingdoms. Ndo patinoda kuti tibate. Right? Saka umambo hwaSatani hukapinda muvanhu,
ukapinda mumunhu kana riri dhimoni rerudzi rekuba, unotosvika pakufa nekuba, kufira muzvivi, zvopesana nerugwaro runoti vakaropafadzwa vanofa asi vachifira muna Kristu Jesu. Saka mukomana unowu kana takatarisa zvakaitika paari, ndo inonzi mweya yetsvina yakamugara kusvika pakufa achifira muzvivi. Kunyangwe zvazvo paine vakauraya vacho, variwo mumweyawo futi madhimoni ekuuraya, kungoita kuti ugare uri paiwo futi muzvivi, but inongori same kingdom, muurayiwi nevaurayi. So ndo pananga pachidiwa hana inorova. Vadikani vangu, mwana achikura ngaadzidziswe kuti asangoti pfutseke pfutseke. Wedre kuti pfutseke ngari murovese hana. Trainai mwana wenyu pamba penyu, musajaira kubudisa mamwe mawedzi ana pfutseke, ana iri, ana mwamu, ngazvisaoneka pamberi pevana. Ende kana muchinetsana baba namai, try kuavoida kuti vana venyu vasazviona. Ngazviitike kusaidi vana vari pavo vega. Nyangwe uite hasha dzakadii, usazviita pamberi pevana, nokuti unongo chidyara mhodzi yakaipa kuvana. Mwana anoita zvamunoita, kwete kuita zvamunomuti ita. Kwete haaiti zvamareva, anoita zvamunoita. Saka ndapota hangu chimwe chinokonzera chemarererwo anenge akaitwa vana. Saka imwe mweya yetsvina iri kupinda vana vachiri vadiki, otanga kudevelopa umhondi. Ini ndine kangu kandakaona kuti aka kamufesi aka ndikaita zvekutamba nako panapa, ndinofanira kutogara nezvinhu 2 izvi padhuze, prayer yekukanamatira neshamu. Right. Sometimes tokunotonamatira shamu yacho asingazvi, ndombomushwapura nekanhu kadiki kaasingafungi kuti kangandirovesa, ndobva ndatombomushwapura kuda kuzama kumunindipisa bijana kuti azive kuti panapa paitwi zvisina nebasa rese. Bhaibheri rinobva rati anorega shamu anovenga mwanakomana wake. Roti unorera mwana neshamu. So zvimwe zvacho tinozopesera tozwa tsitsi nemaitikiro azvinenge zvaitika, like mafiro aita mukomana uyu, but zvichida background. Marererwo akaita munhu akamukanganisa. Chimwewo chinonetsa kutsanangura ichocho, but regai ndichitsanangure. Chimwezve mamiriro akaita nyika yedu, dai Mwari atibatsira kuitira kuti vakomana vawane zvekuita. Chisangova chigweja chete, chisangova chigweja chete. Zvitori nane kuti pavhurwe zvimwe zvimapurazi zvichinyi pakuvharisa chigweja chacho. It's far much better kuti zviitike izvozvo, vashande vachikontrolwa nemutemo, kuzoti ndikadai basa rinopera, ndikadai ndinosungwa, ndikadai because kuchigweja vari kutambanuka vachitambarara vachiita zvanoda mhondi ndokwadziri ikoko. So hapana zvekuita, ndokwavari kuraramira, but dai senyika tatowanawo zvimwe zvekuita kutoti vakomana vararame vari pasi pemutemo. Chimwezve vari kutitengesera madrugs, vatikanganisira nyika nevana, especially vanopinza. Ukazozvitsvagurudza unozoona kuti kunenge kutori nevakuru vane zvigaro zvinotyisa vari mumadhiri emadrugs. Handizivi kuti tingapaita sei kuti tipabude ipapo, tikararama maringe nezvinoda Mwari according to his will. Hama dzangu, kune vhesi iri kuna vakoronike inoti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa, vakasiya zvakaipa, vakatsvaga chiso changu, vakanamata, ipapo ini ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo. Handigumiri pakunzwa kuchema kwavo, ndichapodza nyika yavo. Ndokunga nyika yararama according to his will, kutangira kuvakuru vanoremekedzwa, madzishe, madzimambo, masadunhu, maminista, maMPs, kusvika kudare rapresident nevamwe vese, pakava nefiye yekutya anonzi Mwari, tararama. Angova madzimambo chete emazuva ano anokupikisa achipikisana nebhaibheri zvekuti, but ukadzoka long back kumashure, madzimambo ekare aiteerera soko raMwari.
haasaita chinhu pasina Mwari. David paakazofuga masagi akaenda mumadota, panga pauya muprofita akanga amuudza chivi chaakaita pamukadzi waUria, akazvininipisa akaenda mudota akareurura zvivi zvake ega. Mwari akati, uyu murume wemwoyo wangu. Zvainetsa kugamuchira masoko aMwari ekuti David murume wemwoyo wangu nezvaakaita kuna Uria, but zvakagamuchirika. Why? Mwari anoda munhu anozvininipisa paari, anoda munhu anoti kana akanganisa anogona kuzotendeuka. So zvimwe zvacho zvinobata isusu vabereki, zvimwe zvacho zvinobata isusu nyika yese, zvakafanana nezvizvi. But tinoti Mwari ngatiwanire nyasha, Mwari ngatiitire zvakanaka senyika yeZimbabwe, kuti zvinhu zvakaita sezvizvi zvirege kuramba zvichichawanika. Mwari akukomborere hama dzangu, Mwari akuitire zvakanaka. Tichazama nepose patinogona napo kuti tirambe tichitsvaga information yakakwana, nekuti this information taita yekungopiwa from somewhere na someone, kwete kuti takaifambira. No, tichazama kana tazowana umpo hwakazara hwenyaya iyi, tinosvika panzvimbo. Sezvamunoziva, hatina usimbe, tinofambira nyaya dzakaita seidzodzo. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu. Shiroti kana washuwa zvikovhu unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Bye bye.